ndiri pachipembere ipapo ndichigara nababa. Pandaigara nababa ipapo ndaigara nababa namaiguru. Maiguru ava ndo mukadzi wababa wekutanga vaindichengeta. Maiguru ndandisina dambudziko navo, asi kuti ivo baba ndo vaitaka kundishungurudza vachingoti nyangu dai vakandiona ndikavatarisa kudai vaindisvipa. Baba vakazonditora ndiri pamba ipapo vakandiisa muwardrobe tichigara kuold Highfield. Vakandiisa muwardrobe ndikagara kwe5 days. Mai vangu ameno akavaudzawo kuti mwana wenyu haasi kuwanika. Vakabva vakwira kubva kuchivhu bva vauya pamba papaina baba vavati Fanwe Mauzi, ndauya kuti ndiri kuda mwana wangu. Baba bva vataura vakati Alice akatiza pano pamba. Zvikanzi kana akatiza wakadii kuuya kondiudza sezvo ine motikari. Wakadii kuuya kondiudza kuti mwana haasi kudini, haasi kuwanika. Baba bva varamba vakanyarara. Saka mai ndo pavakabva vati ndakuenda kuMbizi police station. Mai vakabva vaenda kuMbizi police station komhan'ara kuti mwana wangu Alice handisi kumuwana, anogara nababa wake. Nguva yakauya mai vangu vanonzi Priska Kahombe, vakafa zvavo izvozvi. Saka pavakauya mai nemapurisa vakasvika inini ndaburitswa ndakaiswa pagedhi. Saka mai vakaedza kundibvunza kuti wanga uri kupi, sezvo baba vanganga vandiudza kuti usataure kuti ndakakuvharira muwardrobe. Handina kuudza mai izvozvo, ndakangoramba ndakanyarara. Mapurisa vakaedza kundibvunzurudza ndikaramba ndakanyarara. Baba mbva wabvunzwa nemapurisa zvikanzi baba mwana ari kubva kupi, kaenda ngwere kana asvika pagedhi. Saka ipapo ivo mapurisa pavakangobvunzurudza baba wakabva wangoenda. Mai mbva wati ndaakutora mwana wangu ndiende naye. Baba wakati hazviti kuti utore mwana wako, mwana chirega ndimudzorere kumusha kuna ambuya nekuti ndinenge ndiri kutadza kuwirirana naye. Ndakabva ndadzorerwa kumusha. Kwakangopera mazuva mashoma vandadzorerwa kumusha. Ndadzorerwa kumusha kudaro ndakatanga kuenderera mberi negrade 3 yangu. Grade 3 yangu ndakapedza. Ndagrade 4 baba. Ndagrade 4 kudaro baba vakatenga imwe yadi, imwe nzvimbo yavaiti vada kudyara magamtree. Takaenda kuyadhi ikokoko nababa ndiri mumotikari Peugeot yavo yeblue. Ndasvika ikokoko nababa. Baba vakandiratidza vakati Alice, ndo nzvimbo yatatenga iyi yatoda kuti tidyare magamtree. Handati zvakanaka ibaba. Saka ipapo hapana chavakaita. Takadzokera kumba. Takaita ndofunga svondo rese tichiuya muyadhi imomo nababa. Saka tauya na rimwe rezuva pamazuva aya baba vakabva neni pamba kuma2:30 tikaswera tiri muyadhi imomo. Tasvika ipapo payadhi ipapo vakatanga kutenderera neni muyadhi imomo vachityora imwe miti yanga irimo, inini ndichiitawo zvimwe zvandaita kudzamara kusvibe. Kwasviba kudaro kuma7:30 baba vakanditi Alice uya kuno. Vandateera kwavaienda. Vandasvika mvandarara vanditirara paguva apa. Vakanditi bvisa hembe. Vandabvisa hembe. Ndabvisa hembe kudaro vandarara paguva. Ndabvisa hembe kudaro ndakabva ndabvisa nebhurugwa vandarara paguva. Vanditi tsamira bhurugwa rako nehembe. Vandatsamira. Saka ipapo baba vakapinza ruoko muhomwe yavo yerudyi vavatora mushonga weraundi weblack vavauisa kuzasi kwangu. Vauisa kuzasi kwangu ivo vakadzikisa bhurugwa ravo. Vadzikisa bhurugwa ravo vavapinza chinhu chavo pandiri. Pavakaida kuedza kuda kumanidzira ndakabva ndaridza mhere. Baba mbva vavhara muromo wangu vachiti iwe haufaniri kuti uridze mhere. Ukaridza mhere ndikanzikwa nevanhu ndokuuraya. Saka inini handina kuridza mhere. Mbva vadzokerera futi kechipiri vachida kuedza kupinza chinhu chavo vandaridza mhere. Mbva vanditi Alice ukaramba uchiridza mhere vanhu vakandinzwa ndichapedzisira ndakuuraya. Kechitatu ndopavakabva vamanidzira mushonga wayo bva wapinda mandiri. Vapedza kuita bva vaburitsa mushonga uyu
nerwako rwavo rwerudyi, bva wandibatisa mushonga uyu, bva wandifemedza zvakare mushonga uyu, mushonga uyu bva waudzorera muhomwe, bva vanditi chipfeka hembe, bva wandimutsa. Ndamuka kudaro vakatora ropa rekuzasi kwangu reumhandara, ndekuti mumota mavo ndomamine zigate rakaa ririmo, rakaa riri mumashure. Zigate iri rarakasungwa nejira dzvuku, rarakafukidzwa nejira dzvuku, rakasungwa nejira dema. Ndopavakatora ropa iri bva warizorera pamusoro pejira riya iri riri pamusoro pegate richipinda mugate. Vapedza kudaro vanga vaine 5 liters yemvura, bva wandibatsira kugeza makumba angu, kugeza zvidya. Vapedza kundigezesa vakabva wandipfekedza hembe bhurugwa bva ndapfeka ndega, bva wanditi mwanangu, mhiko dzandaisa pauri idzi imhiko dzekuti hauchafa wakarara nemumwe murume kunze kwangu, kana kuita mwana hauchafa wakaita mwana nemumwe murume kunze kwangu. Hananguti zvakanaka ibaba. Baba bva wandibata ruoko, bva waenda neni kumota. Tichienda kumota vakandiudza vakati, mbuya wako usavaudze, kana shamwari dzako usadziudze.